So mothers, they don't say wash the plates or dishes. Wash the plates or dishes. They say saka mapleti achasuka ega saka mapleti aya achasuka ega ka. mothers, they don't say what time are you cooking. What time are you cooking? They say zvatichatofa nenzara chikafu takachitarisa zvatichatofa nenzara chikafu takachitarisa. mothers, they don't say sweep the house. Sweep the house. They say Uchasimuka kapa wakagara mutsvairo wotsvaira wega mumba. Uchasimuka kapa wakagara mutsvairo wotsvaira wega mumba. mothers, they don't say go and fetch water. Go and fetch water. They say zvatichatonwa mate mumba munomu. Zvatichatonwa mate mumba munomu.